Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nyaya dzakasiyana-siyana dzatinenge tichingokupakurirai dzinenge dzichiitika kunyika yekwedu. Kana uchinge watondiona wasvika kudai so uchiziva kuti wewe unodedzera kuti pasi neZanu-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu-PF iboyikani right. Regedzai ndingobatanidza nyaya dzese dziri panapa, nyaya dziri kuitika kubva pamusi weMarch chichakazoitika kusvika zvisvike pazvava iko zvinezvi, neway forward yekuti tionesane kuti chii chichange chiruda kuitika. Tiri kuziva tese kuti kwakasungwa vanhu 95 nemajournalists vakasungwa, and tiri kutorwadziwa because pamajournalists iwavo vari kunzi vakasungwa vakanzi right footage manga muchirekodha chii zvakaitika panga patone mamwe majournalists edu ekuti vaifanira kunge vachitosenda footage zvokuti mungadai makanyatsoona zvese zvaiitika, but munongozivawo kuti nyika yacho chii chakanyatsoitika. But panyaya pari kunzi zvoni Team Geza was forced to take a back seat as a way to avoid bloodshed after receiving intelligence that the ZNA had been put on standby. Sources sirens were ringing in all brigades by Friday 12 midnight. Saka nyaya iripo ndekuti pari kunzi zvoni pakabuda nyaya pakanzi pane vatosenderwa kuti vaite se vagadzirire kuti panogona kungoitwa munhu zvese like zvakamboitika kumakore kumashure aya. Saka vakabva vangoti isusu manje hatingazokwanisi kuti tingopira kuti tizvipire kuti zvirambe zvichiitwa, vanhu voramba vachikanganisika kana kuti vanhu vozofa. Isusu tiri kuda kusungura vanhu vacho ivavo vatiri kuda kuti vabve muutongi hwekudzvanyiriri hwanga huripo kana kuti utongi hweudzvanyiriri uri kuitika ihwohwoyu. Saka ndo zvakanyatsoitika according nemabudiro ari kuita nyaya iyi. Tichibva ipapo tiri kusangana nenyaya iri kuzonzi zvoni 4 charged over vehicle fire at Chivayo, Tagwirei and Mangudya offices. All 4 suspects from Chitungwiza. Pari kunzi vanhu vari kususpectwa kana vari kutarisirwa kunzi vakasungwa, vari kutarisirwa kunzi ndo vakaendesa mota dziya dzakabvira painsignal maiona zvatotanga. So 4 vanhu ndo vari kunzi vakabatwa so far pamota dzakatanga kupiswa dziya kuZimbabwe pamaoffices ezvigananda, ndo vanhu vacho vari kunzi 4 vakabatwa. Tiri ipapo tigatangoonesa futi pane nyaya yevanhu vaimbonzi vakaba mari yekwatezvara vaChivayo, pari kunzi vakapiwa mitongo yakasiyana-siyana panapa. Pari kunzi vakarohwa 30 years vari mujeri pakurobha kwavakaita pafamily yekwaChivayo. Ivo vaGeza I think makazvinzwira mese vari kutaura kuti zvoni vaMnangagwa vane dementia ndo inoita kuti vazokwanisa kukanganwa. Munongoziva nyaya inengeichingoitika inonzi aitokanganwa sahwira wake. I think nyaya yese iyi makainzwa, hatina ninde kuti tiidzokorodze yekwageza yaitaurika. But the current situation right now yapana panyaya pari kunzi almost all strategic teams around Chiwenga getting fed up with his lack of zeal for meaningful action and absent-mindedness despite the impending danger. They say he's a coward who will helplessly watch you getting killed. The side fallen generals as a clear examples. Saka kurikuona nyaya yekuitika vanzi timu racho riri kupusha munhu kuti right iwo ngatichidai so iye ari kuramba akachila. Munongozivawo nemutemo inenge iriko zvinonetsa kuti abudikira achiti zveshuwa ngati mudai so iye achinzi ndiwe vice president vanenge vachitomanikidzwa kunzi vave loyal, and pakabuda imwe pachinzi mapurisa vari kubanikidzwa kunzi vasaine mapepa anonzi maloyal forms ekuti zvese zvichataurwa maorders achabva nekuna Mutamba vanofanirwa kumateerera. Muri kuona nyaya dzaakuitika manje because mupurisa paya patichiti mapurisa muri kutamburawo sevanhu vese, why mapurisa muri kuzobvuma kuitiswa zvinhu zvakadai so izvi vakutosainiswa maloyal form because nyaya iyoyo ichatenderera. Mapurisa asekwa nyika yese chatsvuka chikakwata zvadaira nyika yese yadaira, ende mapurisa vanga vakutodaira kuti zvechokwadi tiri kutambura. I think zvinofanira kupera izvi vabudikira plan ekunzi vasainiswe maloyal form ekuti vakwanise kubvuma zvese zvinenge zvichiitika. Ndo situation iripo kwaZimbabwe iko zvinezvi. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei, but muri yeZimbabwe tisati taenda kure regedzai tigare taonesana. Kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa kambani yako nekuvhurwa FNB business account, gara wabata veEducation Research ana Mukoma Owen vanokuitira ipapo zvinhu zvako zvakutofamba. Wakutorwa matransactions akasiyana-siyana, maEFT, wakureceiva marentals, wakwanisa kushopa zvinhu online. Kwakangouya maprogram akawanda ana Temu anani vekuti wakwanisa kutoshopa zvinhu online. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Mongo wabata moti titrio plan tiregistereo makambani bookkeeping vanokurovera futi kana kampani yako iri kunetse kana mapepa kuma bhuku gara wabata zvekare vanokwanisa kukuitira.
plan B ipapa. Kana uchingoripo unoda kuadvertise business rako, of course I am the top advertiser. Tiri kungoti top 3 yevanhu vanoadvertise mabusiness. Uyai ndikuitire ndirimo imomo, hatisi kuziva tiri panhamba chii, but me and my team tiriko. Saka uyai tikuadvertise mabusiness enyu. Namba dzangu dzichasara dziripo pascreen. Kune vanoda kusenda maaudios vachitaura anything that is happening, vachida kuchema hameno zvakawanda zvamunoda kutaura zvikuitika kuZimbabwe. Ndo basa renamba dzichasara dziri pascreen. Sarai makateerera zvokutaurwawo nemumwe wenyu paGulen TV apo pasweriwa sei, pakadii, hama dzinodiwa matima nenyika wose, munofara here? Mutsvangwa munhu agara unotopengawo zvake uya ende anenge aita sekuti ari kutaurira chifinho asingazivi kuti chifinho chake chakadhakwa. Kunoti Mutsvangwa, Mavhaza, tozouya ava vekuverenga maelections vatetawo kungocheneruka kumeso kunge nderawo. Vanhu ivava vana Priscilla Chigumba vanonatsa kuti vana veZimbabwe vakadzungaira zvisingaiti. Chigumba tinochema newe nguva dzose kusvika murufu, ende uzive kuti wakadzvara ruvengo rusingaiti. Vana Mavhaza, dzokai kuZimbabwe zvemuzogara kuZimbabwe zvakaita vamwe. Handi munoti kwa ZANU-PF yakanaka, komogobatei kuAmerica kwamuri kunana Britain kwamunoti varungu vakashata. Dzokai kuno mugare. Mutsvangwa unotova murwere. Chokwadi taingochiziva kuti chabvisirwa mageneral chief, because kunoda kusiwa vanosvedzera divi radambudzo yemasoni. Saka ikokoko hakuna munhu asingambozivi. Izvo azhinji mune ngozi dzamakatora muchiuraya vanhu. Vana Chinotimba vakauraya munhu kuMuzarabani uko, akanetsa kuviga kusvika ZANU-PF yachiyabvisa ng'ombe 27. Ko iwewo murombo usina kana chauinacho unongouraya vamwe vanhu apa unondofira kujeri, vamwe vanongodzoka nengozi idzodzo muchishandiswa neZANU-PF. Munodirei kuponda munhu? Politics hakusi kuponda munhu. Kana ukaona uri president vanhu vasingachakudi, ngoita zviri fair. PaBotswana po zvakangochinja, paZambia zvakangochinja. Hapana pasingadyiwi munhu. Kana ukadyiwa bvuma, munhu muSouth Africa ANC yakatadza kana kusvitsa nhingasi, mune unit government izvozvi. Inongodhonza, hamuna kana noise muunit government imomo. Basa riri kutofamba, zvinhu zviri kuenda. Kana mimi kuba kwenyu wakomana, kana iwo makombachi amachera muZimbabwe, hamuguti mari makaita sei? Anatagwirei newe samba rafutaiwo. Kana paukaswa pachahonda paiti, zvimwe zvoda kungofunga guys. Ende ndopakutoda munhu ana kana nepini belief anongorati pamberi ZANU-PF uchishandiswa kupurudzira tiraka kuti raya neporiji hamba ameno, zvimwe zvinhu zvisina kana nematuru ese, wopuwa ruT-shirt nerukepisi nescarf for 5 years. Vana vachingodzingwa chikoro. Mukadzi kana kundoroora kana sendi mwana wavanhu unongovata achingotswiwa mahara makorose wawo uchingotwa pamberi neZANU-PF. Kaikuitireka zvese ZANU-PF yacho tione. Mapofu chacho anoshaya vanovabatsira pavanongotambura, zvirema zvinotambura. Muiti kwatopa vanhu zvinhu mota mungatora mibhasikoro mondopa munhu ane 8 years anochovha bhasikoro. Ndopenjeni yekuti wakarwa honde wopuwa bhasikoro. Munyaraiwa vanhu sevanhu. Vamunangagwa ingonyaraiwa vanhu. Pamakaenda pachigaro hatina kuziva kuti mune mwoyo werowambira baba imi. Taifunga kuda pamwe muchadzora mwoyo. Totoona kuti Mugabe wanga ari nani. Wanga akatodzidza kudarika imi baba imi, munombava dununu chairo chairo. Kwete dununu rokutamba. Ndofunga kuti nhau yaMundarageza vanenge vakuremerwa. Plus vanenge varutombotora futi kukanganwa, ndoona ngo vakutofana vina Mnangagwa vanonzi akurwara vaingokanganwa. Taudo new leader anogona kutitungamira, bhozi hondo yavakatotanga haichatotimirire panzira. Zvekuti vaendesa chichemo kuparliament izvo ndezvimwe izvo zvekuti vaendesa chichemo kuparliament. Izvo hazvina kana basa. Ende chinogona kusatotambirwa nekuti kwavari kutoendesa kuparliament kwacho ndokuZANU-PF kwavari kungoendesa ikoko.
saka hapana zvazvinombobatsira. Takumboda new leader anogona kuti batsira bhozi isu vamwe takatoparamura hondo hombe satakatoparamura handimaona zvekuti ZANU-PF nhasi iri kutotiseka zvisingaite. Vamunga vakatoteerera achitaura handi vari kuudza muvengi mamovements avo ese vanga ZANU-PF yange yakatoteerera achitaura vatozonga kuti ari kuti hazina musoro mundaraunda. Takumbodawo new leader zvaitawo naMutsvangwa zvakutongesei zvakudzoka zvinhu zvechokwadi kuti muntaraunda anga ambomwa hake doro haangatirongere zvinhu zvakapusa kudaro muntaraunda kuti misa zvatantato zvaanga ambotiti tiiti obva atimisa achitaiwa chienderere mberi handimaona chienderere obva ati tichadzoka tichitaura adzoka achitaura kwacho ari ngotaura futi nhau imwe chete isina na musoro situmudza pamwe achauya achitaura kuti amana ngatichida isu ngatichiendei handimaona ari kuya achitaura futi nhau yekuti isusu tinhingirisi tidzoke timire futi ainisa nhau parliamendi ari kufunza chichemo chake chinodayirwa nani chichemo ichocho. Saka pane zvimwe zvinhu zvisingade zvinhu zvekutika zvisina musoro zvisingade kuti vanhu tirambe chidzengera panzvimbo wani. Taudai new leader zvotidai mabhunuka aikwanisa kutotungamira anenge ari jacked up ari action aingototungamira zvinhu zvakafamba zvakanaka. Nyoka yemabhunu aingototungamira zvinhu zvakafamba zvakanaka handimaona. Manje uyu mudhara zvinhu zvakutomuremera kavanenge mudhara anzi Rusiko weka anenge atotafu zvemusoro anotungamira vanhu vakaenda kumberi vanhu vasadzokere kumashure bhozi uno dzakatotangwa idzi panongona vatosungwa taura kuti ite vanhu vakatosungwa nanhasi uno zvekutika vatofana kunge vaitosunungurwa no vachitobuda mujeni vachasunungurwa sei bhozi chemo chakaitwa chavari kuti vaendesa kupariamendi chounosagamuchirwa chemo chavo ichi tomira futere ende vanhu vari kuteurwa ende pana vanhu vari kunhinzi vakatokidhinepo vakaabdactwa nezuro manheru vakatotorwa vakatendwa navo vakanga varipo vachitsanangurwa vakanga varipo panhingirikini pamademonstration. So tinoramba tichingopera 1-1 so hatizivo zvinogumira kupi zvauda new leader angotitungamirira